Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Kukugamchira ihe kwa tukuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo muzwara nas tamboboda takananga hakunjimbo ye kwa ziko kune mwe mudzimai anonzi amaiti nashe vane dambudziko ravainaro ravanetsa kwemakore kuzosvika vafona kuti aiwa imbouya iwo mumbonzwawo dambudziko iri matangiro arakaita regai titaure na amai ava tinzwe kuti chii chakamboitika uye rubatsiro rwavangade kubva kwa muri yeZimbabwe. Mama ndauti munditsanangure dambudziko renyu kubva parakatangira kusvika nasuno. Ipapo kuti ndizoenda kuSouth ndikasangana nemwe mukadzi kuchitumbisa. Ukati nini October ndikuenda kuSouth amudere kuenda kuSouth. Tinosvika tisingosvikowana basa kupata bataenda teso kuSouth ndipanda sungoshanda zvangu. Mukadzi uyu maimuzivero kana singambozivana mangoziva tangatango communicate pafoni chete. Kusvika ndiende kuSouth tasvika kuSouth ndivatangogara tese 1 month. Iye ndovagara nemwe nokutanga nde33 iye ndovagara nemwe watakaenda naye ndovandagarawo nevamwe watakangosangana navo kuSouth ikoko. Kuva ndazondangoshanda wangu kuva ndazoshanda mumaSomalian kairi kuva ndazoenda pamukaradhi ndopandakazogara 3 years pamukaradhi ndopakazoemploya muZimbabwe ndopandakatenga kushayiwa hope andizive kuti sei ndashayiwa hope murungu akanditi panapa manenge musisawirira nokuti ndaishandawo nemwe mukaradhi futi zvikanzi mune musisanyatsowirirani kuti ndikusiyei mega zviite ndira kumboenda unoona amai vangu vari kurwara saka murungu obva aenda unoona amai vake inobva ndabva ndapiwa off ye1 week ndapiwa off ye1 week ndo mazuva ecorona zvikanzi unombobuda here ndikati andakabuda chete ndichienda kuhospital zvikanzi saka kana wakabuda inini hazvichaite warungu pamwe vanga vakutya ndi kana wabuda vanenge vakutya kuti pamwe wasangane amino kana muchiziva nezvemazuva ecorona kuti vanenge vasisade warungu saka madam vanditi ndichatanga ndataura nabosi bosi akati yeni kana akabuda zviite pamwe akasangana nevamwe vanhu vane corona kuti adzoke pabasa hazvichaite asi ndakuno kuZimbabwe akandifonera futi achinditsvaga murungu vandati ndatoo kuZimbabwe inini zvikanzi ndaifunga kuti uchiri kuno kuSouth naita kuti udzoke kubasa. Okay. Ngatiende pamakasangana nemudzimai uyu achizokuti aende kuSouth Africa. Makanga maenda kuchitungwiza hospital kunoitei? Ndainorapwa arthritis. Yanga yani nguva yakareba sei muchirwara negumbo iri? Arthritis yanga yani nguva. Nokuti ndakambonoshanda kupurazi muno ndopa yakatanga kundirova kwamai mujuru. Ndopa yakandirova strike arthritis yacho. Ndipo ndabva kwamai mujuru ndopa ndakazoenda kuSouth. Amai mujuru vedu ava vepolitics ava? Saka vanokwanisa kukurapisa here nguva yese pamairwara? Handina kuvazivisa hangu kuti ndakangozvimvira ikoko kwamai mujuru ndikazviuyira hangu kuhospital handina kukwanisa kutaura navo. Okay. Mhuri yenyu mama yakakura sei? Mhuri yangu ndiyo ndine 4. Newakomana 2. Wakomana 2 wana baba wavo. Okay, vasikana vana baba wavo? Vasikana ndini ndivava 2. Vana baba wavo futi? Aiyo. Vana baba 1 vari vana venyu vese? Okay, baba vacho varipi? Variko kuDombosha. Okay. Saka pamakarwara pesa apa maigara nemurume wenyu here kana kuti maigara nevana chete? Ndaigara ndega. Chii chakaitika kuti muzosvike pakusiyana nababa mutange kugara mega? 2000. Takangovhiringana nababa 2000. Pamba pandaigara takasvika paine vana chete uchinzi amai nababa wakashaya saka paine vana chete saka mwana wemusikana waipa panga ine mwana wakewo anga angospoilwawo kubva hanzi nemurume wangu andibetsere inini basa manje kubva andibetsera basa kusvika ndasununguka uyu ndabva kuhospital manje zvikanzi achitsvage mumwe musikana ndikati unogotsvaga mumwe musikana uyu tichigara naye hazviite ndopakatanga kuita confusion musikana wekuchechi manje
ndopakatanga kuita confusion zvakuita kunge zvinonzi ini ndiri kuchitumisa pane zvakaita se zvakaitika kambisirwa hapana ini panje pandikazogara ndokanzi ametina ndoda kukuintroduce ichi mudzimai wangu saka ini pese pavakandindointroducisa mudzimai wangu ndaifunga kuti upa vasikana vaiuya kumba ndo pane mumwe mudzimai wacho nditoona mudzimai wacho handimuzivi saka pandikangopiwa introduction yemudzimai wavo handazombodzokera mumba kusvika nanhasi vana ava vakachengeta vega kusvika vasvike zera iri ndakatotanga kugara navo mai manje 2020 vakachengeta vega nemudzimai wavo yeye indakagara ndega for 20 years ivo vaine mudzimai wavo ndaimbuyedza kuvati imimi zvamaita mudzimai wenyu ka ini chinditsvagirewo kapangu indogarawo nevana vangu mudzimai wavo nevana vake vakati ndichagadzirisa hakusvika nanhasi ndinongori ndega okay ndanzwa muchitaura kuti makaenda kuSouth Africa nemunhu wamamusingazivi mukasvika mukanzi tinowana mabasa anga akakuvimbisa yanga ari mabasa ei pakutanga ndichingosvika kuti takashanda mumagrapes vatamba mumagrapes ndo vandazoenda pamusomalian vandazova pamusomalian vandaenda pamukaradhiye wandikazobva ndichiuya kunoku okay ndazonzwa zvakare muchitaura kuti dambudziko rese rekuti mutadze kurara muke muri panze zvakatanga pakazouya mumwe muzimbabweni pamaishanda muzimbabweni uyu chii chakaitika kuti muzotanga kufungidzira kuti ndiye anenge ane ruoko padambudziko renyu handizivi saka zvakangotanga muzimbabwe nawo here zvekuti munotadza kurara mumba meimezvi zvakatanga ipapo chii chakaitika nditsanangure usiku hwekutanga wacho chii chakaitika ameno zvaingoitika taiti uyu bhedhi yake ini bhedhi yake iri one room uyu bhedhi yake uyu bhedhi yake munongoziva zvinoita warungu ndaingonzwa kutya akararawo kubhedhi yake chingonzwa kunge zvimwe zvinhu ameno zvaingoitika mudenga kudai chii chamainzwa netsonditsanangurira ipapo hazvaita kunge zvinorova zvandiri kuita zvinezvi ndinongoita kunge munhu ari kurohwa mukurohwa neshamu nemambama mukunzwa kurohwa nei munongoita kunge muri kupinda zvemavhu mahuswa ameno zvinongoitika zvakawanda zvokuti apa kurara apa kanimanzwa chiti handipagone kuparara mavhu anenge achingopinda ipapo ivi waya watsika waya anotogona kutondirohwa wo anogona kutondirohwa nyangwe kwakapinda mumwe munhu anoita kunge andirohwa kudai mumwe munhu wamusingatozivawo zvenyu kuchange wandinoziva andiita kunge andirohwa kudai ndiita kunge ndinonzwa kunge ndarohwa nemavhu munonzi musataure zvinhu mazita azvo itai mavhu mukataura mazita azvo zvinotonyanya kukurovai mukataura mazita azvo ndiani anenge achikuudza izvozvo mazwi ndichingonzwa mavoices chete mama ngatitarisei kumashure ndanzwai muchiti munhu akakuendesa kuSouth Africa muzivi akangokuti handi yekuSouth Africa kune basa chakaita kuti mimi mubvume kuenda nemunhu wamusingazive kunyika iri kure kudaro chii ani zvanga akakuvimbisa here kuti handei kunodiwa izvi neizvi neizvi mari dzemapasipoti mari dzemabhazi zvakafamba sei pasipoti yangu ndandainayo hangu nakudhara mari yebhasi ndakangotengesa zvinhu zvangu zvandandinazvo pandawana mari yangu kopandaenda ndakangotengesa zvinhu zvangu zvese zvandanga ndinazvo asi chakaita kuti muvimbe nemunhu uyu chii nyaya yekuti unenge usina anokubetsera unenge watoti ndawana wanondibetserawo saka ndina bhudhi uye zvinova nabhudhi vacho vakundiramba manje bhudhi vakati munhu uyu hatimuzive uyai naye panapa titaure naye tizive kuti muri kufamba sei kobva abvuma akirikubati auya pamba nobataura naye zvikanzi mofamba zvakanaka nobatiperekedza unotenga tiketi kobva taenda tese vana bhudhi vakamubvunza kuti kudii munhu kana muchiri kuyoka ndichandikazvizive vakangoti tavimba nokuti mabvuma kuita sei kusvika panapa anga ari mwoyo wechidzimai zvokuti kuSouth kwacho takangogara 1 month
naye mudzimai uyu. Alright, ngatisvike pamakasvika ikoko. Ndanzwa muchiti makaenda muri madzimai 3, vairi vaenda kunotsvaga basa. Handiti imimi nemumwe mudzimai neuyo mamusingazive muri 3. Ayo tatingori 3. Neni kusanganisira nani? Imimi ka nemumwe mudzimai futi aenda kunotsvaga basa. Tese takasungosvika pabasa 1 tiri 3. Ndozvandikuti masvika pamba pemudzimai aiziva zveku-South Africa. Akasvika mukarara pai zuva rekutanga, makasvikira pai? Wangu vairoja 1 room. Watangorara mu 1 room, murume wake wakaenda kuma-friends ake. Ungoziva vanhu vanenge watoti tatoukama kana wabuda kunze uko. Vanenge vakubatana kuti hatingarasani katatowe ukama. Saka vatangorara one day mumba imomo, murume wake anorara kushamwari dzake. Mangwana acho ndopatatsvaga imba ndopataiwana. Asi takaiwana pane vamwewo vaZimbabwe vangobhadhara magetsi, vasina kubhadhara imba, vachiti hatina mari yemba. Saka izvo tasvika tiine mari yemba, landlord vati aiwa, saka vabhadhara magetsi ndakuvadzosera mari yavo. Imi mabhadhara imba muita sei? Mupinde. Vatataurirana tikanzi aiwa, katongogarisana kwem1 month. Totsvaga dzimba. Okay. Tichida kuti tichenese mudzimai wamakaenda nayo. Tozoti dzimwe nyaya dzatinombowana dzinenge dzakafanana nedzenyu, vanhu vanozoita matambudziko vaenda kunze kwenyika uko. Vanenge vaine zvinhu zvavanenge vakavimbiswa kuti mukadai tinokwanisa kurarama tiri kuno. Hapana here zvimwe zvinhu zvekuti mudzimai uyo akakuvimbisai muri kuSouth Africa kuti kunoku kuti tiwane basa tinofanira kunge tine izvi neizvi? Makanga mune mapepa here ekuenda kwamakazondotanga kushanda kuma-grapes uko? Tanga tisina. Chii chakaitika kuti mutange kusvika unzi apa ndo pakambani pataakushanda? Iye kumba kwatakasvikira. Ndiye akatiendesa kuma-grapes. Kumba kwatakasvikira ndoko aishanda. Hana zvimwe here zvakakuvimbisai kuti tikadai zvava kuzokonzeresa matambudziko atakatarisana nawo nhasi? Tisati tataura zvemuZimbabwe akazouya makushanda kuma-India. Tisati tasvika ikoko chimbotaura zvemudzimai akaenda nemu. Hapana zvatakambovimbisana. Vangoita chingoti kunoshanda chete. Okay. Saka makurwara mudzimai uyu makazombomufonera here kuti ndasangana nedambudziko rakadai? Uye makazina makucommunicate? Hatina kuzombokommunicate. Nokuti uku kuma-grapes 6 months chete. October to June. Asi maionana henyu mazuva ese here mudzimai uyu? Kubasa ka? Taionana kubasa. Kubasa ndokwataionana chete. Saka pakazongoti 6 months ma-grapes apera ndopandikabva ndienda kumusomalian. Pandashanda 1 month. Ndikashandira musomalian. Masomalian anzi anotsanya 1 month. Saka iye anondiudza kuti ari kundida for 1 month. Angonditi basa ndirori. After 1 month zvikanzi ndindangoda munhu anondibetsera nokuti tinotsanya for the whole month. Saka munhu anondibetsera ndakatsanya. Ndobva nditsvagira pamwe zvikanzi washanda neni zvakanaka, rega ndikutsvagire pamwe. Ndobva nditsvagira pamwe. Ndobva ndapashanda, ndobva ndazopa ipapo, ndobva ndazoenda pamukaradhi. Pamukaradhi apa maita basa ringi? Remumba. Ndobva ndikazogara 3 years ndichibva ndazodzoka kunoko. Ndopa makatanga futi kuzosangana nedambudziko kuti mucharara? Okay. Pamba pemukaradhi apa ndezvipi zvinhu zvamaiona kuti izvi zvingadai zvisina kujairika pamba apa zvekuti maybe ndo zvingadai zvakakonzeresa dambudziko renyu? Inini ndinofunga kuno Mwari wangu wakuda kuti ndidzoke. Saka inini ndakabirwa zvinhu. Ndobva ndati ndabirwa zvinhu. Noti ndaigona kuita mwedzi 1 week ndiri kubasa. Kumba kwangu kusina munhu. Vanhu vatora advantage nopanotorera zvinhu zvese. Vandati rega zvandinenge 10,000 kangu rega nditsvage stand. Kuno kuZimbabwe. Ndobva ndafonera vamwe vamai vekucheche zvikanzi stand ariko maintenance. Ndobva ndatenga stand yangu. Ndapa foundation ndobva ndabva ndakanganisika. Saka stand yacho nanhasi yakangomirira pafoundation handazomboenderera mberi. Pakukanganisika muchijekesera? Nekurwara ikoko. Ndobva ndakabva ndatanga kurwara. Ndinozoenderera mberi kuti ndiita sei ndienderere mberi nestand yangu. Asi Murungu basa aindida kuti ndidzoke. Okay. Tichienda pamukaradhi apa pamakaita 3 years apa. Pane zvinhu here zvamaiona imimi makagara pamba kuti
asi sei ndichiti ndikabika chikafu chinongonzi isai ichi murumu mandisingapinde kana kuti ndikanzi itai chakati zvamunoona kuti izvi hazvina kujairika tiri kumusha kuZimbabwe. Pachikafu hapana. Ko pane zvimwe zvese izvi? Chimwe chandainetsa ndechekuti waingoona tumhuka zvanga zvakundovhundutsa kuti nofunga inini ndakudiwa kumusha inini. Tumhuka tumaitoona paima? Pajuraho remurungu kana zizi. Ngati izvi nofunga zvakuda kuti ndidzokere kumusha izvi. Hamuna kufunga here kuti maybe pamukaradi pamakagara ndo pane ushereketwa kana kuti urombo kana satanism iri pamba apa? Chii chakazokupai pfungwa kuti kuti ndifungire kuti varungu vanoita zvechisatanism? Handinambozvifungira. Makangoti ndezvanhu vatema? But satanism kandeye varungu kuno kuti noti varoi. Handinambofunga zvangu. But zvanga zvakuitika ipapo ndaingofunga kuti inini baba vakundida kumusha. Ndofanirwa kudzokera kumusha. Baba vamaifunga kuti vakuda kumusha? Mwari. Ngati anofunga Mwari akuda kuti ndidzokere kumusha inini. Nekungoona mazizi zvenyu nemadzvinyu makutoti mufunga kuti Mwari akuda kuti ndidzokere. Murungu achitora foto achiita sei ndikati zvandifunga kuti zvevarungu izvi. Reti ndichiburuka upstairs nditarisa zizi racho. Ndichiburuka upstairs zvondirovesa hana kuti inofunga pamwe nikumusha ndigai ndidzokere kumusha inini. Okay, saka communication nevana venyu pano makambozivisa here kuti ndiri kusangana nezvakadai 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 kwandigere kunoko? Vana ndakazovaudza ndatorwara zvangu. Ndopandakazovaudza kuti inini kuno ndiri kushayiwa hope handisi kurara. Saka uyu mwana womukoma wangu ari kuSouth ndiye akati mama dzokere kumusha munoita sei? Munorapiswa kana kunzi mapona munogona kudzoka. Kana undifonera kuti ndauda kudzoka kubasa ndokutumirai mari moita sei? Modzoka kana marapwa masimba. Mwana womukoma wangu ari ikoko kuSouth. Ndokwandakabvira ndakuya kunoko. Asi pamakazorwara ipapo makazobvuma here kuti zviro kwazvo pamba apa pane zviripo? Nekuti kushaya hope makatanga muchingosvika here 3 years idzi kana zvakazotanga hazvo? Zvakazotanga ipapa pauya muZimbabwe. Okay, titsanangurei muZimbabwe nangauya kuzoshanda basa ripi imi muripo? Ini chakandinetsa murungu wangu ndaigara ndakamuudza kuti dini musaemploye vanhu vechirume. Wangari murume? Anga ari wechirume. Saka munhu wechirume anga clean ya mumba. Iye wakaemploya akaclean amba one day akacleana yard. Asi maziza maitomaona zvenyu murume wasati auya? Okay, tichitasa pakushaya hope chii chamunenge chamunoratidza kuti hope dzacho hadzisi kutouya? Munenge muchiona mavhu achikudira here? Chii chinozoita kuti mushaye hope? Fangisanasi aiwa tichiri ikoko kumukaradhi bhozi zvekushaya hope zvakatangira kumakaradhi kako. Chii chakaitika kuti muzozoti inini ndofunga ndatone chirwere kana kuti dambudziko rekuti handisi kukwanisa kuwana hope? Chii chakaitika kuti munzoti hamusi kuwana hope? izvo zvandataura kuti mumba mengu changu muri kubhururuka zvinhu. Uyu mukaradhi wandaigara naye kuti nditarisane naye so zviya zvisingabviri ndaitotarisa saiti chero. Ndopandikazopedzisira ndabuda murumu ndongoti kudhuze nekuna menini ndiko kwatiraisukira ndiri ikoko ndonorara ikoko. Saka pane mwana womurungu aienda kubasa manje wondoona ndiri ikoko ndobva ndanzwa kunyara kuti akuprepare chikafu chake chokuenda kubasa rege ndiregedze kurara kune. Ndobva ndachinja bathroom yedu yanga yakakura zvekuti ndopa ndikazinge ndakurara ndakarara 2 days zvikanzi ena zviite zvawakuita ndikati ini ndiri kushayiwa hope meteko. Asi maiti mukarara mubathroom maita imi hope? Dzaitouya hope dzakanaka? Dzaitouya. Okay, pamakaudza murungu wenyu kuti handisi kukwanisa kuwana hope kana ndakarara muspare umu akati kudii? Ndopa akazondipa off manje. Pandichimbotora off mbonozorora. Ndozokufonera. After 1 week. After 1 week yacho akandifonera.
ndopakazondibvunza manje kuti panguva yecorona hapana kwawakabuda uchienda here ndikati andakangoenda kuhospital chete chikanzi kana wakaenda kuhospital chimira ndichange ndataura nani nabosi bosi pamwe anogona kuramba kuti pamwe pane zvawakasangana nazvo nguva yecorona ndiwo anovaingotya ukabuda zvengonzigarai mumba chikanzi pamwe bosi vanogona kutya kuti unogona kukanganisika panapa saka pandikazoona watora nguva usina kundifonera kechi2 manje mwana novati ndinofanira kugara 2 months zvikanzi mama chiende henyu kumusha ndifungoti varungu vachakufonerai ndopandikazouya kuno right kuno kumakaya rini 2020 okay kubva 2020 kusvika 2024 dambudziko iri rekuti hamusi kukwanisa kuwana hope richiri kungoitika here pamakabva uku ndofunga ani mati makangunzwa kunge baba vako kudaidzai kuti chiuya kuZimbabwe dambudziko iri richiri kungoitika here kubva kwamaita kuSouth Africa rekushaya hope zviri kutoita wese zviri kutoita wese makuZimbabwe kunoku hakusisina murume uya akadaidzwa nabosi kuti akwanise kuklina wamuri kuti zvichida maybe ndiwo ndiri kutiwo maybe zvichidawo ndiyani chekuita nedambudziko iri makunoku manje hakusisina vese makaradhi havasisiko makunoku kuna baba ndezvipi futi zvimwe zvamuri kuona kuti iri rinenge ratoo dambudziko rava pandiri fanisatasi ndarohwa ndaita dambudziko nokuti kupa ndichiuya muno ndinonzi musasiye chikafu mavhoisi amune muchingonzwa mukapiwa chikafu musasiye pedzai chikafu chenyu saka nhasi ndasiya ndarohwa nguva iyi makusenano usiku wokusiku zvanga zviri zvishomanana zvandasiyirira zvacho kanzi mukangopota muchisiya chikafu checho tinongokurovai nechikafu charara chichindirova zvozvo pedzai chikafu chenyu asi mavoices haaperi ndoshaya kuti chii mavoices aya mama hapana here wamunofungidzira kuti iri rinenge voice raEliza kairi iri rinenge rachipo iri kana kuti iri rinenge ramainingiri hapaine here mavoices aya wamunofungidzira kuti uyu ndenge ndiri kumuzivawo inini wanenge wachiti honye asi hapana here pamunonzwa mavhoisi hapana here ramunoziva izwi hapana wangachiti ndiri honye muticha unotaura zvokuti izvo zvandiri kutaura mwanangu ka neiweka zvinotondirovesa izvo ndinotosara ndichirohwa zvokuti tinonzi musataure nyararai musataure nyararai garai muchirohwa chete mama takatarisa nyaya yekurohwa kwamuri kuitai munenge muchirohwa nei neshamhu here ndopandonzwisa mune muchirohwa nei ndinogona kuti kana ndiro idzodzi dzinogona kundirova nokuti kwese kwandigoni handibvumidzwa kubata kukupa 2020 saka mama mukubikirwa nani nevana vangu ivavo handibvumirwa kubata ikokoko wanenge wasipo okay asi papa abuda achinotsvaka uyu vati mutarisire asi yapoto pamoto ndikati inini musandibvumidza musandiita kuti ndibate kuti rinondirovesa handibvumidzwa kubata okay mama zvikanzi zvinzanzi kumapoto ndekwevana venyawo nokuti vana venyu eji yavo ndeyekuti vangadai vane dzimba dzavo saka zviri kupresenta imba yavo saka mukabata ikoko mune muchitovakanganisa vana plus neeji yavo vamwe vafanira kunge vakwavo imuri kwenyu okay vane makore mangani vana 25 23 handiti saka ini ndikavaudza kuti handibvumidzwa kubata kuchoto kwenyu hawazvibhelieve unonzi munonyepa noti zvechokwadi handibvumidzwa ndikangobata chete ndarara papa ndinorohwa izvozvo yandisiyira pota ndotoziva kuti usiku hameno norora muchirohwa alright mama takatarisa nyaya yekuti vana havasi kuroorwa makambofambawo here kumachechi kuti munzwa kuti chii chiri kukonzeresa kuti vana vasaroorwa uye ndianoendake uye anongoswera neni aiwa mazuva andauya takambofamba mazuva andauya takambofamba
ndoba ndaiudzwa unzi senemi imbomira yekuishandisa. Senemi yenyu ndeyekuti kudima? Ndeyekuti Adam? Haisi yangu chaiyo. Haisi yenyu imimi? Ndeyekwa amai. Alright. Zvainzi kudii panyaya yesenemi, zvainzi why muregere kushandisa senemi yenyu? Makakura muchishandisa kusvika nhasi uno munzi chiregere kushandisa senemi? Nekuti ndeyekwa amai. Alright. Vaiti kudii panyaya yekuti senemi ndeyekwa amai chiregere kuishandisa? Hanzi moshandisa yani? Havana kutaura kuti moshandisa yani. Vaiti chikonzero ndechei? Havana kunyatsonditaurira. Izvozvo zvekurohwa izvozvo zvinonyanyondidarisa nekuti kubvira nekubvirawo ndichifamba so kunyange ndisati ndaenda kuSouth ndoti kuita kunge munhu ari kurohwa ndichifamba so. Saka manje nenyaya yekutaudzwa usiku iyoyo zvonzi muchifamba so ihonye dzaitokurovai muchifamba hanzi Adamu naEvika. Senemi yenyu imenge yekuti Adamu? Kwa amai. Ndo iye kwa amai Adamu. Saka ndokunzi musashandise iyoyo. Saka vana vanozviona here kana muchirohwa? Kana muchitaura kumaprofita. Saka vana venyu kana makurohwa vanozviona here? Vana vangu havazviona ende havazvibhilivhi, vanototaura kuti muri kunyepa. Hembe dzangu dzese idzodzi zvinorova inini, zvinorova hembe dzangu. Ndikadzipfeka inini zvinorova inini. Zvototi iyo hembe iyi yatombokurova here hembe? Haisati. Handizivi. Kana tiri so busy so andirowe. Ndinoti ndandega manje kana ndiri ndarara zviya unenge usiri busy zvotanga kundirowa manje. Kana ndiri busy so zvinenge zvichipindana munyama yangu kudai so. Ndarara manje zvondirova kana kuti lese ndagara zvangu ndiri ndega uye ari kuita zvake ndakagara ndiri ndega zvondirova zvinenge zvichinditaura ndikukurovera zvakati ndikukurovera zvakati. Zvinenge zvichinzi ndikukuroverei? Waipfekerei hembe iyoyi? Unofanirwa kuipfeka uine vakuru kwete nevana. Alright. Nekuti hembe iyoyi kai yakatengwa neuyu achiti ndeyekuchechi. Ndeyekuchechi. Saka mumwe musi ndakaipfeka manje pandaswera ndinayo panapa ikandirohwa. Ichiti wadii kuipfekera kuchechi? Kuchechi. Wadii kuenda kuchechi. Imi makadii kuenda kuchechi? Mukuenda here kuchechi? Handi manje munokwanisa here zvekuswera makamira zvamakaita izvi? Kutauni kwacho kuti ndinofamba anoenda kutauni. Kuti ndiende kutauni kwacho handikwanisi. Asi makasununguka here kuti pastor vabve kutauni uko vauye pano kuzonamatira imimi? Kana kuti chechi yoitirwa pano? Vanogona kuita havo. Ayo imimi moyo wenyu wakasununguka here? Hatitoda zvokumanikidza imimi because imimi kuchechi munhu wese ada kuenda kuchechi ndozvakatokubvisai kuSouth Africa kuti manzwa imimi kuti ndofunga Mwari akuda kuti mudzoke kuZimbabwe. Zvichireva kuti munobhilivha zvakanyanya muchitendero chaMwari. Ndozvati kuti vechechi vakasununguka here kuuya pano vachinamata nemi? Chinonetsa izvo zvanditi maungana kudai so. Ndikataura kuti zvinonzi musatauri. Ndinoita ipapa panda kuti mwanangu usatsike apa. Mavhu aya mandiudza aya. Nezvimuri vangani muno? Muno tinogona kusvika ku6. Ndomboti vana vangu wawatajairana tomboti muri 4 kudai. Tiri 4. Zvinenge zvakunzi iwe wandiri apa. Nonzi ropa rako riri apa. Saka zvinondityisa kainini. Handiti wanda ukama newandina rudzi newe. Zvinondityisa nonzi ropa rako riri apa raningirire apa wanhu wese wapinda muno. Ndosaka ndachiti kuna menini inini wanhu wakapinda munomu zvinosara zvakundinetsa. Alright ma. Kuti amenini wambopinda wachindiratidza foni. Ndinonyatsonzwa kuti zvishuwa pane zvaitika mandiri. Mukarinzwa foni? Wachida kuti wataure nini pafoni. Homa inini kuti havana ropa renyu? Ndinonzwa kuti zvishuwa pane zvaitika mandiri. Andimenini mandona ndabva ndadai. Ndinonzwa kuti pane zvaitika mandiri kuita unyoro mandiri. Saka ndobva ndatya inini. Handina kuzombotaura navo ndabva ndatsikitsira kudai. Pasi? Ndosika muri kumboita muchitsikitsira izvezvi ndosika muri kumboita muchitsikitsira pasi? Saka kana ndarara ipapa ndenda kuudzwa kuti ningi ropa rake riri ipapa, ningi ropa rake riri ipapa, ningi ropa rake riri ipapa. Saka izvozvo zvinenge zvakundityisa manje. Saka ndechizvityiswa mukanwa. Mune muchidyiswa chima?
izvo zvandiri kukutaurira izvozvo. Saka ndenda kutya. Ronzi zvapinda muno handie zvino wapinda muno mwana wangu. Ndapinda mama. Andina ukaenda handiti waenda. Handizive kumba kwako, handina address newe chii zvese ndenda kunetsa ifuti. Mune ukama naye munoziva ko anogara. Muchatambudzika. Alright mama. Ngatidai so tiri kutaura isusu kuti vanhu vechechi hakuna chinhu chinokurira Mwari zvamunoziva imimi kuti mavoices ese wayo kana Mwari achida kumabvisa ndiye anongoita sei anongomabvisa. Saka ndozvandiri kuti vechechi vakati isusu takasununga kubatsira gogo padambudziko ravainaro tinokwanisa here kuuya manje imimi kana muri kutya futi vechechi vacho tobatsirana sei? Man, ipapo ndo panonetsa kuti dai kuri kunzi Panze anokwanisa kugara futi. Ndosati kuti vakapinda muno vakanamatira muno. Imi makasununguka here kuti vauye vechechi vacho? Chandozotya ndipapa. Aiwa. Imbosei zvekuti munozorohwa zvinhu zvese izvi tikabuda isusu vechechi vakaenda munozora muchirohwa. Mwari kana ati zvinhu zvapera zvinenge zvaita sei? Zvapera. Vakazvinamatira hamusare muchirohwa. Imimi makasununguka here kuti vauye? Vanogona kuuya havo asi havanouya havo. Makanyatsosununguka here munhu? Bhozi ndiri kuona kuti muri kuti ngavauye zvavo ngavaite sei? Makasununguka? Vanenge vachiuya maSundays. Aiwa, kana nhasi tikati vechechi ngavauye vanamatire bhozi zvinhu zvasi kukuru vaisandika izvi mama izvi every day. Ndozvandiri kuti izvezvi tinogona kunge tiri kuti vechechi tovafonera kuti uyai munamatire gogo manheru anhasi vasarohwe nekuti isusu tatouya zvichasara zvichikurovai. Uyai munamatire gogo zvinhu zviri pavari zvisasare zvichiita sei zvichivatambudza zviende zvacho. Ndozvati kuti imimi makasununguka here? Ndosaka tauya panapa isusu. Makasununguka here kuti vauye? Vanogona kuuya havo. Bhosi tichidaita zviri pamwoyo wenyu. Zvoti muzosara moti vasikana vaya vakangouya vakazoti vechechi vauye ndasingadi kuti vechechi vauye ndasingadi kuti ndinamatirwe zvinhu zvangu kana kuti chi. Imimi tichida zviri pamwoyo wenyu kuti makasununguka here kuti mubatsirwe? Kubetserwa ndinoda kubetserwa asi dambudziko ndiroro mwanangu rekuti ndini ndinosara ndakutambudzika naizvozvo izvozvo zviri kutondirova zvo. Ndiri kutokurovai? Alright mama, ngatitarisei apa. Ngatitarisei takadai. Kutya manje kuti ropa risiri rangu rinotsvakei pandiri. Alright mama, ndozvandiri kuti vechechi ava ka iropa risiri redu tese handiti vane ropa raMwari. Todaidza vechechi here vatisingazive tese votibatsira padambudziko raminaro. Ameno zvanhasi nini mbondizorodza izvo. Aiwa kwete nhasi pamuri kudai mukuda rini? Chero mumwe musi. Chero mangwana chero mumwe musi usiri nhasi. Alright mama, takatarisa nyaya iyi pane vamwe vane dambudziko rakafanana nerenyu vatakambotaurawo navo mazuva mashoma apfuura vachiti murume wakaroora sezvakangoita baba kuti vakatora mumwe mudzimai mai vasingafari. Kuzosvika mai vati aiwa rega ndimbofambawo mumakwenzi umu ndione kuti ndoita sei kuti imba yangu idzokedzane. Hapana here pamakambofambawo muchida kuedza kugadzirisa imba yenyu mukazopiwawo chinje kuti aiwa imboshandisa izvi murume wako anodzoka kwauri? Hapana. Pane kwandakamboenda yangu kuBelvedere uko kuma06 uko izvinzi vanobetsera kuti vanogona kuvaya vanoti vanonga vachibata mari pasalari yemurume uchingotumirwa mari. Saka ivo mbova ndibvunza kuti ko baba vanoshanda kupi? Ndikati baba vanoita self job. Sanzi manje vanhu vanoita self job kuti zvinonetsa kuti tibate mari dzavo tichikutumirai. Tikanzi ko munoshanda here? Ndikati kushanda handishande. Ko munembe here? Ndikati imba handina. Zvikanzi saka vana muri kuvadii? Regai vana vagare kupi? Kwavari ikoko. Nokuti isusu tinotarisa salari yemurume kuti tobata mari yakati. Yevana mune vana vangani tinokwanisa kubata mari yakati. Ndokwandakambofamba chete. Ndokwandinoti ndokwandakambofamba ndichida kuti ndigadzirise imba yangu. Saka pavakaona kuti 1 handishande 2 handina imba zvikanzi
3 murume wenyu anoita self job saka zvinonetsa kuti tibate salary yake kuti tikwanisewo zvinokubetserai nevana kana mapiwa vana ndokwandinoti ndakamboenda chete. Hakuna kumwe kana kuchivanhu kana kumachechi kuti rega ndimbononamatirwa imba yangu idzokedzana? Hapana kwamakaenda mukangoti rega ndiende hangu uku ndinonzwa kuti kunamatirwa ndainamatirwa hangu kunzi murume adzoke. Ndainamatirwa sei? Mainamatirwa kupi mama? Because munamatirwa kwasiyana. Kumachechi ana papa kunonamatirwa, kumapostori kunonamatirwa, vana sekuru nana mbuya vechivanhu vanonamatira zvakare vanhu. Kuchivanhu handina mbuya. Hamuna kuenda? Handina. Zviro kwazvo hamuna kuenda? Handina. Hamuna. Okay. Alright mama. Saka kwamuda kubatsirwa imimi zvichida vari kukuona izvezvi vanogona kuti aiwa tanzwa dambudziko ramama. Kwamunoda kubatsirwa kwamakasununguka nako ndekupi kuti dambudziko rese ripere muwano hope mukwanise kuti zvichida hatizozive zvedu zvichida kushaya kwamuri kuita hope vana zvakare kusarurwa kwavari kuita nekumwe kushungurudzika kunenge kuchiitika mumhuri zvinenge zvichiendera. Ipapa nditi muri kuona ndine vana vangu ndichifunga kuti ndichasvika kupi zvinhu zvakadai zvakamira zvakadai. Vakomana vakaroora here? 1 ndiyakaroora zvinostendi yakamira handiti vari kukura vari kukura tirikungorara zvedu pakadai apa kusvika uyu asvike zera rangu handiti pane mutambo mwanangu ndinosvika kupi ndizvo zvinhu zvinondipa headache izvozvo kuti ndikangosumudza kana 1 room zvangu ndingoziva kuti pana pachiri ndiri settled nevana vangu kunyange vakasaroorwa tinongogara tiri settled. Ko panapa muri kugara ndepani? Pana ndamainini amainini ukama wenyu namainini wakamira sei? Uyu ndiye akatsvaga imba pano. Alright. Asi vari right tigere yedu zviri right vanozvienderawo kubasa kwavo vachidzoka vachizoendera kubasa kwavo vachidzoka. Hapana vandoti apa vakandikanganisira hapana. Tigere yedu zvakanaka ndisingaziyewo ivo ndisingaziyewo ivo. Okay. Aiwa tichataura nawo. Saka ndati mimi zvinhu zvese zvikuitika mumhuri izvi muda kubatsirwa kupi kwakakusunungukirai? Because vamwe vanoti aiwa ndinoenda kuchechi handidi vechivanhu, ini ndinonamata kumatsowe ndinoda ana madzibaba, inini zvangu ndakazvimirira ndinoda kuenda kumachechi ana papa, machechi akaita sana Zayoja, machechi emweya. Imimi kwamunoda kubatsirwa ndekupi takatasana nedambudziko raminaro? Inini kufamba ndokunondinetsa. Aiwa mama, tisingatavi zvekufamba. Inini mukanditi nhasi ndobatsirwa kuchechi emweya ndinogona kutsvagirai mota, ndinogona kutsvagirai chekuti mufambise. Imimi muda kubatsirwa kupi? Aiwa tisingatavi zvekufamba. Chechi chaiyo yekuti zvinoya ndinayo handina. Asi endeipinda nayo murume wangu handichaendizve. Murume wangu ndoyako inini handichaendi. Ndakandogara zvangu. Alright. Inini ndine machechi andinombopindawo neanopindawo hama dzangu neanopindawo ani neanopinda ani. Even maiguru vanogona kuti aiwa ndine chechi kana kupi kana kwana papa uko. Imimi kwamukasununguka kuti kwamunodoma kuti aiwa inini ngati ndibatsirei ndiende hangu kuchivanhu kana kuti ndibatsire hangu ndiende kwakati ndekupi kwakakusunungukirai? Vari kukuona izvi zvanogona kuti aiwa isusu tine mapasi ani muziva kuti kune maprofeti anoona chirongwa icho chichi. Ndosaka ndiri kukubvunza kuti maprofeti ari kuona izvezvi, vana madzibaba vari kuona izvezvi, vana sekuru nana mbuya vari kuona izvezvi, ndekupi kwamunoda kuti kwakakusunungukirai kuti muende imimi? Tichibva pano zvichida hamuzivi, mumwe anogona kuti inini ndinoita zvechivanhu ngavauye kunoko. Alright. Ndosaka ndikukubvunzai kuti imimi kwakakusunungukirai ndekupi? Ndaimboenda kweuyu manje dambudziko rekufamba kuenda kutauni ndo zvakandinetsa kupana kuti nini rega ndingogara ndiri mumba zvangu ndichibetserwa ndiri mumba. Amini vanenge vachikwanisa kundibetsera ndiri mumba munomu. Muda kubatsirwa muri mumba munomu? Kufamba ndokunondinetsa kuti makumbo angu iwaya anenge achirohwa neivhu muroto. Ndo zvakandiita kuti futi ndisabude kuenda neuyu. Nokuti ndikafamba kusvika pageti apa handifambi kusvika pageti apa ndichirohwa tsoka idzodzidzi dzinenge dzichirohwa zvisingaiti handitiri kuzviona. Kurohwa nevhu? Ndichirohwa tsoka idzodzi. Saka panze papa ndinochinzi harisi gumbo renyu irori. Mukatsika panze apa munopiwa gumbo remumwe munhu ndoti chirudziko zvikanzi ndizvozvo. Alright mama. Saka mati chero
kwese kwakakusunungukirai? Vanokwanisawo kundibetsera ngavandibetsere havo. Ndo pana nchida chete kuti mimi ngobvuma kuti aiwa vanokwanisa kundibetsera kubva kunana madzibaba kana ani anokwanisa kundibatsira padambudziko rangu ngaandibatsire. Ngavandibetsere, vanokwanisawo kundibetsera ngavandibetsere. Alright ma. Aiwa tinotenda maita basi. Dambudziko ndiroro rekuti ndichasvika kupi nevana vangu ivava. Ndina amai tiri muno. Nekuti marino baba ndo vari kumbotibetserawo. Wanosvikawo kapakuneta. Pomwe chasvika pakuti handichashanda. Eji yangu ndauda kugara pamba. Seni kudai handiti ndagara. Tinosvika kupi nelife yacho? Ndo zvinhu zvinongondipa headache chete mwanangu. Hapana chimwe. Zvinoda kuti uyu ari kuenda kubasa, uyu ari kuenda kubasa, ini ndiri kuenda kubasa. Umwe nomwe ari kuwanawo dhora rake handiti. Tikasvikawo tounganidza ngatitengei zvakati handiti. Manje kana tangoti go chinotibetsera chii? Ndo zvinondinetsa izvozvo chete. Kuti kugara hakuna chakunoyamura. Hakuna chakunoyamura. Asi dai kuri kunzi ndiri kufambawo ndichitengesawo kana mavheji kana chii, ndeiwanawo zvinondibetsera mukati memba. Ndipapa pandakambogara 20 years ipapo. Taizvibetsera ndega. Waindibetsera wasi wainyatsoona kuti mari yacho haisi kubhalansa. Pamwe waigona kubhadhara imba nemagetsi, pamwe mvura wakundikana, pana kuti magetsi wakundikana. Asi dziri kuti unenge uchiri kukwanisa kushanda, unongozvikavha wega, ungazoramba uchiti mari yenyu yashota, yamanditumira, ndiwedzereiwo pane zvakati. Hazvizoiti. Zvoti ipapo pavaindibhadharira ndiri ndega ipapo, ndakapedzisira ndaivhara imba yacho kuchitungwisawo. Ivo zvavawandirawo kumudzimai wavo ikoko. Ndikati ini zvavawandira, regai ndivhare imba iyoyo. Ndopandakaivhara. Okay. Aiwa maita basa mama. Tinovemba kuti zvamataura makasununguka kuti vanokwanisa kundibatsira ngavandibatsire zvavo. Vari kuona havachakufonerai kuti aiwa mama isusu takasununguka kuti tikwanise kuti sei kukubatsirai. Vamwe vachati tiri kuuya ikoko kuzokubatsirai kumba, vamwe vachati aiwa tiri kuuya kuzokutakurai tende nemi kuchechi tonokunamatirai kuchechi. Ipapo. Alright mama. Tinovimba kuti muchabatsirika. Tinovimba. Wandakagara naye pano mwana wamaiti Nashe vandanga ndichitaura navo. Rega ndinzwa kuti ndapi matambudziko ari kusangana nawo kana kuti dambudziko ramama iri kubva achitanga kugara navo, nekuti anzwa amai vachitaura kuti vana vaigara nababa, kuzouya kwaakaita achitarisana naamai dambudziko iri akarigamuchirawo semwana. Yes kan? Ndiribo zvangu. Ndaona mama vari kutsanangura kugara kwavari kuita. Ndaona kuti iwewe nasisi vako ndimuri kugara naamai. Zvakaoma sei semwana uchiona kutambudzika kune kuchita amai vako zuva nezuva? Zvinenge zvakatombooma. Okay. Mama vari kurara iwe? Muri kuzoona muri Zimbabwe zvakaoma, mwana ari kutadza kana kuti atsanangure mararamiro kana kuti magariro ari kuita amai vake, nekuti hakuna chinhu chinorwadza semwana kuona kutambudzika kunenge kuchiita mubereko wako, uchikura uchitarisira kuti amai ndivo pila yemhuri. Regai tirambe tirege kuramba tichimubvunza zvakawanda, sekuona kwenyu haasi kukwanisa kana kuti atsanangure mararamiro ari kuita mai vake. Gai muwane henyu pekugara. Rega tinzwewo kuti pavakazoziva kuti amai Nashe vane dambudziko iri vakazvigamuchirawo sei. Nai mama, munganitsanangurire upenyu hwamai Nashe kubva muchivaziva muchivatora kuti vagare panapo? Wandakatanga kuziva mwana wavo uyu, yandakatanga kuziva. Ndiye akatanga kuuya pano achiti ndinotsvagawo chiimba. Ndandati hapana chakaipa. Togara paripo, inangwa ndigare pano, ndinongo yakawanda pagore. Ndoshanda kuSA. Saka vakauya vakagara, ndakauya muna June. Ini ndakazoya next year achima muna April. June igore ripi? 2021. Okay. Ndakazoya 2022 because 2023
last year muna April. Ndobva ndakamba ndatanga kufonerwa nevanhu svikanzi ngoziva here kuti kumbamba penyu parikugara munhu anoita sei ari kurwara. Ndati hapana zvandiri sei, hapana zvandiri kuziva, asi ndichauya ndozoita sei, pandinouya ndo pandichazoya ndoona kuti zvakamira sei. Vandazouya muna April ndobva ndaona zveshuwa mama wangu achirwara, sezvavari kungotaura mungu chimwe ndiri kurohwa. Havakwanisi kuenda panze, havarare, zvavari kuita izvozvo ndozvavanenge vachingoita pamakuseni kusvika sei riviri. Saka nekuona kwedambudziko, rimwe dambudziko riripo nderekuti kubva panditanga kuvaziva hapana kana hama yavo inouya ichizobatsira vanhu. Sekuona kwavo kuti dambudziko rakakura, vana vacho vadiki. Vanongoti aiwa garai. Kubva ndambosiya ndaudza musikana ndikati imbotirai kuendaona ukupi kuchechi kudii kuti vambotirai kuita sei kubatsirwa. But nenyaya kuti age ungoona kuti vanhu vadiki handisi kuziva kuti vakaenda here, plus mama vanenge vachiti handisi kukwanisa kufamba. Rimwe dambudziko riripo nderekuti mari kana wakafunga kuti vayanzwa kuti kwakati kuri kubatsirwa havana chavanokwanisa kuvabatsira nacho because havana mari yekuti vafambe navo. Vanongoti garai tozoona kuti todii. Saka pandadzoka pandoona kuti dambudziko ririita sei riri kukura. Ndobva ndashedza mwana wacho mukomana mudiki futi, asi munhu atinyatsokura kuti ungatiti munhu mukuru unokwanisa kugamuchira dambudziko semamiriro rakaita. Asi makamutasa tingati ane makore mangani? Ane makore mangani tinashi? 30. Ane 30. Ndobva ndambotaura naye ndikamubvunza kuti kwana sekuru hama dzamai dziri kutiwo kudii. Wakati isi takangora mwiri wochi amai, hapana ari kutibatsira, tingori tega. Saka ndikuzorwadziwa kuti ndidzokere futi ndisiye vakadai. Hazvinazvo zvinobatsira. Ndipo ndakazotsvakawo namba dzenyu kuti kari pane anokwanisawo kuvabatsira avabatsirewo kana vachipora vapore. Rimwe dambudziko futi ravainaro idambudziko rechikafu pari zvino. Mwana uyu ndiye ari kushanda, uyu mudiki wacho. Ende basa racho handifunga kuti basa rekuti anokwanisa kuti vawane chikafu mazuva ese, chidzimwe wanotoswera wozodya zuva rodoka kana kuti masikati. Saka ndo dambudziko riripo. Asi zvakaoma sei semwana makatarisa imimi toti situation ndimi semwana, vabereki vese hama dzese dzobva wosara uriwo uri kufesa dambudziko? Chinhu chakaoma. Handidonyepa, chinhu chakaoma zvisingaiti. Zvokuti semwana unopedzisira wakutokanganisika pfungwa chedzo. Uchitarisa mai vako bhozi unenge wakura uchitarisira kuti tichakura zvakanaka, apa patori neproblem yekuti baba futi avapo. Saka wangosara uri mwana chete, dambudziko racho rakaoma. Handidi hangu kunyepa. Chero nini ndinotonzwa kuomerwa ndinobatikana. Okay, asi makatarisa dambudziko ramama ndanzwa chicharo kuti handirari ndiro randakamira. Pane pamakamboona here kuti lese vari kufamba vanenge vachitoti pavanenge vachiti ndiri kurohwa kana kuti ndiri kuita sei, pane here masigns anoratidza amakamboona kuti sure pane zvinenge zvichiitika paari? Chatinoona hapana chatinoona. Ivo ndivo vanenge vachiona. Sematauriro vangu vachita vanenge vakangomira vachiti ndiri kurohwa, but iwo uchinyatsoona kuti munhu ari kurohwa ane pain yaainayo, ane zvaari kuita sei zvaari kuitwa. Asi chatinoona isusu kana hapana chatinoona zvakafanana nepanze togona kuti tombovamanikidza kuti budai uyembomira murohwe nezuva, vakangobuda panze kutoti ivhu iroro rakutondirowa. Even isusu patiri pane dzimwe nguva dzaunondomboti matowandisa pamba panapa. Saka munenge muchiita sei nemakuta kuti ndirohwe. Asi chatinoona kuti tinyatsoti vari kurohwa hapana chatinoona, but unotoona kuti munhu ari kuita sei ari kurwadziwa. Ndaona zvakare vane mwanasikana wavo, handina kunzwisisa kuti ane dambudziko futi here riri paari. Semaonero edu ndiri kutoona kuti anenge ane dambudziko futi. Because nyange muchitaura naye munotoona kuti ane dambudziko. Ndo maonero atiri kuita. Okay, aiwa tinotenda mama nekuti podivi renyu maziviro amuri kuita nyaya yamaitinashi.
tinongotiwo kwamuri toda kupa kutenda nemoyo waminawo. Haisi nyore kuchengeta munhu wamunozoti ane dambudziko rakadai. Vazhinji izvezvi kufonera unzi kumba kwenyu kune zvaitika, vamwe ko vakachengetere vanhu vakadai, ko vari kugarira navo, ko vakazodai, ko vakazodai. Haisi nyore kuramba wakamira kuti aiwa muri izvi ndicharamba ndichichengeta kusvika Mwari ati zvaita. Saka isi tichida kutendaiwo nezvozvo nekutenda zvakare kuti ndimi maita kuti tikwanise kusvika pano tizive kuti kune dambudziko rine munhu rane makore, vanhu vakanyarara vasingaiti kana action. Even hama dzacho hapana kana mumwe chete akakwanisa kuti tinokumbirawo muyo mutaure naamai, maybe zvichida kune vamwe vanhu kunzouko vanokwanisa kubatsirana naamai padambudziko ravo. Hama hapana. Hapana. Vanhu vanotaura singe uchitouya uridzi madima munosvika rini nemunhu ari kurwara kudai. Kuti aende pachiwo semunhu. Dambudziko riri pamunhu rino auziva kuti chii chinozogona kuitika mangwana, unogona kumuka ndiwo uchirwara. Asiri yakazvida zvakangoyo paangoya. Saka ndakangoti ngatimbomirai timboita se timbobatsirana toona kuti zvinosvika papi. Aiwa, tinotenda. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandanga ndichitaura navo ndi mainini vakatora muri vakati aiwa regai ndigare navo tibatsirane kubva padambudziko iri. Ndivo zvakare vafona vakati aiwa svikaiwo pano mumbotaura nemhuri iyi. Kune vanokwanisa kuvabatsira namba dzavo tichaisa pazasi pascreen, mofona motaura namainini even nemwana wacho kuti munzwisise kuti dambudziko iri rakatanga sei. Asi rambai muchisubscribe muchilike kuti musarasikirwe nemamwe maprograms atinokupai pano Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu.